Did you know kuti kurara kuri important? Pane vamwe vanhu vekuti vanenge vachisira vakarara havamboyanyi kuverenga stereki but kana maclass vanenge vakugona zvisingaiti. In this video tichataura nezvekurara nemabenefits achona. Hi, my name is Brilliant. Welcome to my channel. If you're new, please subscribe and like this video. Murama muchiona because I have something really important zvandoda kushare nemi. Well, I did my analysis ndikaita tsvakurudzo dzangu ndikaona kuti most of the content inotaura nezve the importance of sleep, although isusu mablacks tichisanganawo nayo, ndingangoti isusu mashona tichisanganawo nemaproblems ekurara, asi ndakaona kuti most of the content iripo iri in English. So I just thought kuti I would share with you this content in Venak and we can discuss tinyatsonzwanana nechirungu chishongirish chedu pachizimbabwean maizia. Wakamboti here wada kurara so obva watanga kufila kunge mubhedha wako waishandisa each and every day usisiri comfortable so uchingoshanyarika kana kuti dzimwe nguva vanhu vese vanogona kutobatwa nehope but iwo unozonorara na 3 o'clock dzemakuseni chedzichedzo uchingoshaya hope. There are also other circumstances dzekuti wewe unogona kunge wambomuka wapepuka une zvimwe zvinhu zvauda kuita but then utozona kuti ha hope dziya dzakuramba kuuya pamwe wamutswa nenightmare pamwe wamutswa uchidaienda kutoilet pamwe wamutswa nezvakawanda wanda zvinogona kukumutsa pakati peusiku but then wakuda kuchirara hope dzobva dzatanga kunetsa kuuya kwadzo. Those are all problems that are associated nechi nekurara but nhasika todongotaura ka nezvekukosha kwakatoita kurara kwachona kuti zvimburi zvii why zvakakosha kuti tirare why mwari akati padei rese handiti 24 hours dzimwe dzese dzakaita usiku dzekuti hope dzinokubata pamwe pachona hongu nenge wakamuka but hope dzinototi dziuye chete. Mwari akambozviitirei akadii kungotisiyika tingori vanhu vekuti tinongoramba tichifamba takamuka each and every day. Saka ndo zvinhu zvandoda kuti ndidhiscase nemi zvazvakakoshera so don't go away, keep watching tinyatsodhiscasa tinyatsoita unfold this whole mystery. Kurara kwakakosha kukanyanya kukoshera utano. It's important for your health. Kurara manje kana wakambozvitarisisa if you sleep the next morning unomuka unogona kuti the few seconds zaunomuka unenge uchinzwa kuneta neta but wega unotozvifila kuti ah ndamuka ndiri fresh unotozvifila kuti wapedza kugeza unotozvinzwa kuti aiwa iko zvazvo I'm ready to face the day. Saka zvakakoshera zvinhu 2 pane utano hwepfungwa kuita utano hwemuviri general body fitness. So ndichataura kukosha kwakaita kurara kupfungwa ndozotaura kukosha kwakaita kurara kubhodhi yedu general body. So firstly kurara kuno clear your mind. You'd find kuti ukaverenga something nhasi manheru ano then worara mangwana makuseni unomuka uchitozviziva zvawakaverenga but unomuka utori nejinja yekutokwanisa kutoverenga futi oziva futi zvimwe pamusoro pezvawakaziva usina kumbozvikanganwa but ukasarara manje your brain loses 40% yecapacity yekuita zvinhu zvakadaro zvekuassimilata new information hauchakwanisi kudzidza zvinyowani wakuluza that capability ne 40% dzese dzaunge uchakwanisa kuassimilata. Handi maona manje munhu wese ari kuenda kuchikoro of some sort kana munhu ari kutreya kuda kudzidzira chinhu chinyowani kana munhu ari kuverengera bepa reprovisional anofanira kunge achizviziva izvi kuti kurara kwakakosha kuti uzokwanisa kuassimilata more and new information mangwana ikwanise kupinda mumind mako nekuti vana mazvikokota vanoona nezvekurara izvi vanoita psychology vakaona kuti kune anonzi mabrain waves. Mabrain waves ka ndokufamba kweinformation handiti kubva kwatinoti kushort term memory kuenda kulong term memory saka izvozvo zvinonyanya kuitika paipa paunenge wakarara. Saka isu tiri kuti zvinhu zvavaona nhasi zvavaverenga nhasi handiti zvichamuvha kubva kushort term kuenda kulong memory long term memory kunonyatsogara zvinhu chaiko chaiko handiti zvinonyanyoitika wakarara izvi. Saka iwo ukasarara manje izvozvo zvikasaitika that means you haven't learned anything handi mukubata zvandikuta. So now takutaura zvakakoshera kurara kugeneral body. So kurara manje kunoita kuti mahormones ako
nyangwe dzimwe mvura dzemuviri wako dzinenge dzaita depleted paunenge wakamuka dzinobva dzatanga kuita sei kudzorerwa. So mahormones akawanda wanda, but pane mahormones anoita kuti varume vaite zvechirume, kwoitawo mahormones anoita kuti vasikana kana kuti vakadzi vaitewo zvechikadzi, handiti anana ostrogen chichichichi. So izvozvo zvinodepletika patinge takamuka, zvozotanga kugadzirwa when your body kana yakaresta manje. Saka manje izvozvo manje kana iwe usingararika ndopaunonoti kuva murume kwako ka kusimba kwako ka kunogona kudzikira, nekuti testosterone yako inenge irichi inenge yakadzikira, inenge isina kupiwa mukana wekugadzirwa nenguva. Handiti izvi zvinonyanyoitika wakarara zvekare. Zvakangofanana nevakadzi, ukasarara unogona kuona kuti unogona kutanga kuita mapimples, unogona kutanga kuita zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiratidza kuti mahormones ako haana kubhalansa, unogona kuti utanga kuita kujamba maperiods. Zvese izvozvo zvinoitika kana tine yatinoti hormonal imbalance, izvozvo zvinokonzerwa ndichi kusarara. So after hormonal balance we also talk of immunity. Kurara maizviziva here kuti kune chekuita neimmunity yako? Kune anonzi manatural killer cells. Manatural killer cells manje akamirira kurwisa macells asingadiwe nebody, handiti anenge akazara atinoti malisosomes, anonzi masuicide bags. Kana kuna wakaita biology vanenge vakuziva twin itoto tinonzi tuma lysosomes, tuma part of an animal cell. So makiller cells waya akaona kuti waita macancerous cells ndio anoreleaseswa oenda onorwisa macancerous cells ayaya. Saka iwo manje ukasarara manje, vakaita tsvakurudzwa mastudies neresearch, vakaona kuti tikabvisa just 4 hours, kungobvisa 4 hours tombotiwo wairara 8 hours, waakurara 4 hours waakuluza 70% yemacells ako iwayo. That's a very huge number. Kana kutori kuchikoro rato distinction rese ratobviswa ira, handiti wasara ne 30% chete. Zvaakureva kuti wasusceptible to other non-communicable diseases that are very dangerous. Anana cancer yavo ndo kutaura. Ivavo vakaita tsvakurudzo zvekare vari kutonzi vakatozosvika pakufunga kuti isusu taakuisa kusara pamacarcinogens, list of macarcinogens. Macarcinogens manje ndo anonzi macancer causing agents, ndo macarcinogens. Saka ndo zvine zvakaira kurara izvozvo kuti preserve your natural killer cells. Ukasarara manje yo unogona kutanga kukurumidza kuchembera kana kuti you look older than your age. Sezvandambotaura izvi zvinhu zvandiri kutaura zvinhu zvakaresearchwa, studies were done. They realized kuti pari anonzi maantioxidants anobatsira kuti iwe usadi usachemberi. Saka manje ukarara manje that number, that the percentage yao inodepletika. Kana ichinge yavashoma zvaakureva kuti wewe waakuluka older nguva isati yakwana. Vanoti iwo kana usingarari nguva yakakwana sei, kana usingasvitse 7 to 8 hours dzacho unochembera ne 5 years. Kedzaureva kuti kana une 25 years unenge uchitange munhu ane 30 years. Kurara kune direct link nemashandiro anoita your heart and your lungs. So you'd find out kuti your heart started pumping uchiri kacheche cheyo chitori mudumbu mamai, ndopa yakatanga kupampa. Then up to now your heart has been pumping non-stop every day. Pauri kufema, pauri kurara, pauri kuita sei, your heart is pumping. So when you sleep, paunorara papa, your heart inodecrease the heart rate, which means kuti ndopa iri kutowanawo mukana wekudi wekuzorora. So iwewe manje kana wakuramba kurara, every time you are up your heart rate is always higher. So now uri kushayisa your heart mukana wekuzorora. So vakazoitawo tsvakurudzo handi nemastudies, they found out kuti 1 hour itori nemaresults. Ukawedzera 1 hour yekurara pasleep routine yako unenge wato decrease machances ako ekuita heart attack ne 20%. Same applies uka decrease time yako yekurara ne 1 hour, ungo increase wo machances ako ekuita heart attack ne 20%. 20%, just imagine just 1 hour. Kuti wewe kana wairara 7 hours ukatenga kurara 6, zvaakureva kuti wato increase machances ako ekudini hai ekuita heart attack. So kurara ka it affects all the aspects of your life as far as physiology is concerned. You'd find out pauno ukasarara, handiti now we are getting to see accidents akawandisa.
kana uchita basa rinoda precision, we are seeing a lot of errors, nekuti hauna kurara. Izvi zvagara zvingoriko, munhu anofanira kudi, munhu anofanira kurara. Guys, if you want me to create more videos about sleep, and if you're having my problems kurara and everything, if you want me to deliberate on this, name ways aungaite to improve quality of sleep yako, to improve the amount of sleep that you get between 4 hours dzako, just like and comment, then tobva tagadzira rimwe video racho nari kutaura kuti unga improve sei. Nhasi ndoda kungotaura kuti ndikuudze kuti the shorter your sleep, the shorter your life. Bye bye.